Right, muri mapopo zvakamira sei? Lo baba tiri kungosekerera neindependence takaguta tikutotira kuti dai zvadzokorodzwa futi tapamha kana mazuva ese. Manyanyo dyeko mudhara chamuri kufarira nhasi? Ukungati mudhara tatane mazuva. Kudya makwikwi. Kudya makwikwi mudhara. Inoita $3 ikapa songo chingoipiwa mahara. Aiwa. Right, chituko cheindependence kuya kuno kuMount Darwin mukuchitambirawo sei? Aiwa tikuchitambira zvakanaka ende zvatifadza zvikurusa. Zvambuyo kuno. Kana ndege tasatambodzora tichikrosa semakrosera dziri kuita. Asi muri matwins? Yeah. Ndiani nana? Ndiroina Raymond. Ray Madi. Bomb down. Right, Ray semukomana wechidiki. Wanga wakambosangana nemukuru wenyika, wanga wakamboonera ndokutanga vaona? Aiwa, ndangoonerawo pama-TV kade pamafoto emapurisa. Asi nhasi uri kunzwawo sei kuona mukuru wenyika? Kungofila happy chaiyo because hangu a long time. Unongo uchingeta zvokungodzwa zvokunoonawo pamafoto saka nhasi tikungofanira kuti taita se taonawo president. Asi Roy chanyatsokufadza muzora nhasi tichicelebrate independence yedu semukomana wechidiki tiri muno Mount Darwin, chanyatsokukwezva mwoyo chii chakunakidza? President chete only president ndo anyanondikwezva zvichikafu zvazvo kumashure but president taringori neshungu yekungoaonawo chete. Zvese ndachingozvida koziya hapana chandambomaka pane zvese zvaitika ndingofara pane zvese zvikuita zvikuitika. Iri boys rangu.